wiza apa uchiziva kuti ufe wakaita sei uchisiya tsuro. Yeah man, tell them so you have to defend the nature them. Tell them say we are the voice of the voiceless. You say we defend the creature and we protect the environment. Freestyle shiri ndine shiri yangu mandiona ndine shiri avasi kuziva kuti ndaronga dhiri shiri handimbofenda igocha kana kuda kuisa mhiripiri nekuti shiri ndati zvinhu zvenature ndiudzei future havasi kuziva kuti shiri ndedzamwari saka vadze kuti shiri haitengeswe haibhadharwe mari saka ndati trio ndati tikuprotecta nature chibva wangu chitora chipicture ndichirova zindudu ndichisheya neshiri saka ndati ndepi iwewe ndoona une gepi ndosaka ndabva ndati iwewe uri straight inini ndiri big bad and brave plus iwewe haugare mukeji unofanira kuita free uchikwira mango kana mugum tree uchatorarama kwemakore akawanda more than 23 shiri iwewe uri njiva ndozviziva kuti vakawanda vanokuchiva kana zvihuta zvaifunga kuti zvakapenga asi iwewe unodiwa nedenga saka ndisi kutaura zvekupenga kana uchida vhura laptop bhuku waverenga wobva waona kuti nini handisi kupenga ende futi handizizidzenga saka ndati shiri ini ndokutemba dai uri mumanja yakufurayira matemba ndichizogara kuti wewe wakapenga ende skiri yako ichanetsa saka iyi njiva hatiishandise kana kuita skiri yekuti tiroye vanhu atiurayise hatiitumire isusu but inini amikaire so saka mandiona nhasi ndakatyora ndosaka inini ndichidewa neshiri dzinditeera handibvaionese hora tarisa une ziso rakarohwa nendudu rabva randidzokora inini neshiri toita kunge tiri matwinzi hamuzoziva here kuti inini ndakapenga kuita kunge iye javinci saka ndati ndakuburikira shiri yangu vhesi ndobva ndapinda rimwe level riri bhesi iwewe chimbomira kuita noise umbonzwa freestyle yeshiri usete noise saka ndati takupamukana kune njiva kuti imboraidha ridhimu vanhu vagoziva kuti iwewe wakapenga yanguva yako ovhesi raidha inini ndaridayira one drop iri ndarifarira vodze kuti nini newe takaipa atimbodekona kana chinamira ndonakirwa iwewe paunotensa uchibva wavatadza kuti wewe uchagenda kumberi huona chiedza kuuraya vada kuedza saka ndati sei uchida kupisa hwiza sei uchida kuuraya shiri uchiisa chili apa unoti kwauri haina dhiri siya irarame makore. Respect to the nature. Yeah, so man. we have to tell the people them, see? Yeah, man. We have to protect this environment, you see? Yeah, man. When you see such things like this, yeah, man. how we protect the thing them? Yeah, man. You say, we don't use this thing for the blood clot witchcraft. Yeah, man. Saka, hazina grafty, zema witchcrafty. Zakwana, grafty, big up. Last shout out. Why you say? Don't do things. Me like the way you, me like the way them friendly them. What say? Yeah, man. That's a feature. That we are going to protect it from the blood clot. Just disease. Azvife zvaitika easy. Saka please, musafunga kuti mukashandisa tumazizi, mogaira kuti this is nature. Yeah, man. Unodwana mwari izvi. Unogona kuuraya one but you never kill the generation. Yeah, man. Mimi vanhu munotofa futi generation yeshiri ichitouya. Yenjiva yemakondo yemakava. So blood clot even zizi racho it's nature futi. Even Jesu vakabhabhatizwa vanotazo marwa neshiri. So even shiri dzine dziri kamda. Uri holy. Yeah, man. Ndosaka ndemba ka story. Yeah, man. Ndosaka ndichibhiga mapostori. Anoti haadye shiri. Nyangwe nyama yenguruve yabva murori. Usazoite kunge chidhori. Uchiita kaskiri wakuda kuzora tuma oil. Wakanoona kuti shiri nene chando is defender inini regionally. Andimbowape kana smart iri. Yeah, man, we are silent killer. Yeah, Mira. Run away, go. Why you say? Wanga washaya here munu wa unoipa sei kutishingira wanadekuvia vanipenda kapendwesheni tapashka vanhu vachiteya matachka kusvika pakuzadza masaka vakamafusha kumusha vaka what about the future of the nature tinofanirwa kuita vision.